1, 2, testing. Testing communication. 1, 2, testing. One, two, testing. Testing communications. 1, 2, testing. Mabvesa chari kutopindirana pari pauri kutosangana ndochinenge chiri kutoroyeka ipapa Zionn achiimba hawo daikumbira kutende hombe yewaiti iyo kuti tibatsireiwo kusare top 6 yema-affiliates mutende iyo hombe iyo. Tiri kuda ma-affiliates edu ese ndo atira kuti apinde mutende hombe iyo yewaiti iyo top 6 yema-affiliates. Tinokumbirawo tende iyo yeiyo tibatsireiwo. Secretary madutuma ndokukumbirayo
Dutuma. Mose tulokukumbira muri kuti wana organize secretary paseri pikatendeka dika paseri pikatendeka dika mutende waito ndio kukumbirawo kuti tibatsirewo maasha ne mapurisa ekukumbirawo tibatsirewo tende wekiliwe isare ne top 6 yemafili yekete yati kukumbirawo tichikumbirawo machecho ose ari pano kuti anorese kuna vadutumba mutende ikoko machechi wose ari pano vanonyoresa kuna vadutumba Tinotenda tinokumbirawo ZCC Judea gaigadzirire gaisonere padhuze endere ZCC Judea endere ZCC
Thank you.